storms they came and the ground gave way. Should have gone to building school. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. A wiser man, he built his house on ground that didn't move. The storms they shook, but the house still stood. It was strong as super glue. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. So build your life on things that last, like faith and truth and love. So you'll be strong when the hard times come, and you'll sing along with us. On Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. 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 Be attitude. Be attitude. What are we talking about today? We are talking about be faithful. Be faithful. Revelation chapter 2, verse 10. I love the last part. The last part says, be faithful unto death, and I'll give you a crown of life. Be faithful unto death, and I'll give you a crown of life. Boys and girls, we are talking about bees in this series. Bees work together in different capacities. Did I tell you that bees stay in a hive, or a colony of bees can have up to 60,000 bees? That's a lot. 60,000. How many are you in your family? Some of you are 4, some are 8, some are 2, some I don't know. But bees can stay up to 60,000. And you know what? These bees, they have different functions. They have assigned roles. Each of those bees, they know why they are in that colony, and they perform their duties faithfully. Some bees are nurses. They take care of the brood, those young bees. They take care of the queen. Some bees are janitors. Yes, they are janitors in the bee world, in a colony, in a hive. They are there to clean the hive, to make sure the hive is spick and span. I know some of you don't want to work. Learn from the bees. They have janitors that do the work. Some bees are foragers. I talked about this in the other slots, where I was saying these are the worker bees that go and collect nectar that is used to make honey. So bees have different functions, roles in a hive.
But in order for this hive to thrive, to live healthy, these bees ought to perform their duties faithfully. Faithfulness is an act of being true to your word and what you have promised. It calls for commitment and dedication. So boys and girls, this is what we are saying. Just as the janitor bees, the nurse bees, the drones, just as the queen bees, they all have a specific role to play in a hive. You also, boys and girls, God created you for a purpose. You have to be faithful to that purpose. I am reminded of some stories in the Bible. The first one that I want to refer to is the story of Ruth. Yes, Ruth teaches us something, boys and girls, that we have to be faithful to our families. When Ruth got married, she went to stay with her new family. And when the husband died, she had to remain clinging to Naomi. She didn't know where the story was going to end, but she said to Naomi, Mommy, I'm going to be with you. What you eat, I will eat. Where you go, I will go. Where you sleep, I am also going to sleep. That's being faithful to her promises. And what did God do for her? You know, God blessed her. And now we talk of Ruth in the lineage of Jesus Christ. Faithfulness pays, boys and girls. And the second story from the Bible I'm going to refer to is that of David and Jonathan. In 1 Samuel chapter 19 to 23, we are told about this friendship. This teaches us to be faithful friends. I know most of you expect your friends to be faithful to you, but are you faithful yourself? Yes, Jonathan was never jealous of David. He knew his father was the king, and probably he was also expecting to be the next king. But when God anointed David, what did Jonathan do? He gave way to David. He said, David, I'm going to support you because you are the chosen one of the Lord. So I'm going to stand by you. You are going to be the next king, and I will support you. And what did David do? David said, thank you, Jonathan. Yes, God has anointed me. It's not yet my time, but I will stick to you as my friend. I will also remain by your side. I know you are the king's son, but I am the next king. That calls for faithfulness. You know what, boys and girls? In life, let's learn to support each other like the two friends did. First, be faithful to your God. Be faithful to your family. Be faithful even to your friends. David and Jonathan are teaching us that we can be the Jonathans in our lives. Don't go around bullying people and saying, you know, my father has just done this. I have done this. I'm the best in school. Don't do that. Be a faithful supporter to the Davids in your life. And when you are the Davids, remember, God has given you that position, but there's nothing to brag about. Be faithful. Continue to honor your Jonathans. Yes, your time will come to shine. Shine, but be humble. Faithfulness say a lot about us, boys and girls. That's why Revelation 2 verse 10 is telling us to be faithful until death, because God has a crown of life for us. How many of you, like me, are saying, I want to be faithful? Shall we pray? Thank you, God, for the many opportunities that you give us to prove to be faithful to you. May you continue to empower us to be faithful to you as our God, to be faithful to our parents, to be faithful even to our friends. In Jesus' name we pray. Amen. The Lord is good. He made you and I to share in His love.
We are His chosen ones. The Lord gives food to you and me to make us grow. Hey, you and you, we are His chosen ones. The Lord gives food to you and me to make us grow. Hey, you and you, we are His chosen ones. we are His children. We are His children. We are His children. Hey, you And you, we are His chosen ones. The Lord is God, and He's coming again to come take us home. Hey, you and you, we are His chosen ones. The Lord is God, and He's coming again to come take us home. Hey, you and you, we are His chosen ones. we are His children. We are His children. We are His children. Hey, you And you, we are His chosen ones. we are His children. We are His children. We are His children. Hey, you And you, we are His chosen ones. hey, you And you, we are His chosen ones. Hey, you and you, we are His chosen ones. Hey, you and you, we are His chosen ones. Hey, you and you, we are His chosen ones. Hey, you and you, we are His chosen ones. Ngatiimbe pamwe tese kudzazitarora tenzi mbiri ya mambo ya Mwari kudzazitarora tenzi mwese kudzanyizitara tenzi kudzazitarora tenzi mwese kudzanyizitara tenzi kudzazitarora tenzi Jesu zitare masimba kudzazitarora tenzi rine simba kuponesa kudzazitarora tenzi mwese kudzanyizitara tenzi kudzazitarora tenzi mwese kudzanyizitara tenzi kudzazitarora tenzi ngatipume zvinyangadzo kudzazitarora tenzi tachenurwa ngerobaro kudzazitarora tenzi mwese kudzanyizitara tenzi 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 kudzazitarora tenzi mwese kudzanyizitara
zitara tenzi kuza zitara tenzi mwese kuzanyi zitara tenzi kuza zitara tenzi mire moto rakapenye rawachene rakaita wadenenga nekushinga muda muto ulipiko mweya tenzi wakashingisa Abrama wakafawisa Paulo wamupasi mbaredenga simba makapa Elijah arichipo yerenasi rakapenyesa Mosisi rapajopo rukuliro tenzi tonde nyikare utipenyi titi icha apotomu panyi moyo tinirenyi weyo wenyu tenzi tonde nyikare mutipenyi titi icha apotomu panyi moyo tinirenyi weyo wenyu tenzi tonderanyi kare mutipenyi titi icha apotomu panyi moyo tinirenyi weyo wenyu tenzi tonderanyi kare mutipenyi titi icha apotomu panyi moyo tinirenyi nandiri mutazi Yesu akandifira wakafa kutini ndichagara kurenga sena wani pamuti jinopona na Jesu harudororwa Jesu runo pinda pamsoro runo tamasenyanza runo garanarini runo rwakandiwona apondiri kusada kana ndiri mutazi ndiri kumuda Jesu kuda kwangu aziwa jene urombo wangu neupenyu ne moyo Jesu anochengeta neupenyu ne moyo Jesu anochengeta neupenyu ne moyo Jesu anochengeta weya wakachena mundikombolerenyi kuti moyo wangu ucha kukutangu watese tidzidzisenyi kukuda
kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara. Ndauya kune mwitenzi munozondibatsira, ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha. Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi, mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri. Ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi, ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi. Nguva dzese ndarasika kubva munzira yenyu, ndiri pano wangu Baba, batisa moyo wangu. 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 Na ndiri mutadzi, Jesu wakandifira, wakafa kuti ini ndichagara kudenga. Sena wani pamuti, ndinopona na Jesu. Harudoro rwa Jesu runopinda pamsoro, runodzama senyanza, runogara narini. Rudo rwakandiona apo ndiri kusada, kana ndiri mutadzi, ndiri kumuda Jesu. Kuda kwangu aziwa, zvene urombo wangu, neupenyu nemoyo. Jesu anochengeta, neupenyu nemoyo. Jesu anochengeta, neupenyu nemoyo. Jesu anochengeta. Pamchinjiko pane upenyu, Jesu atinditarise. Pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera, kuti ndava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa
za Kalvari, ndinozotarisa mchinjiko, ndosimira muchinjiko, hakuna anozoputika, anosimira simbaredenga. Mune upenyu mukutarisa muchinjiko, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Mune upenyu mukutarisa muchinjiko, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Chokwadi pedyo nemuchinjikwa pane tsime kwaro. Mvura inorapa moyo inowanikwa pedyo nemuchinjikwa. Mvura inorapa moyo inobva kuna Jesu. Moyo wakaneta, wakapwanyika, wakaputsika, unorapwa pamuchinjikwa. Pedyo nemuchinjikwa uyu ndipo panozorora moyo yedu mukutambudzwa nekukushaya solution mezvivira vanhu, ndipo pane kuzorora kwemoyo. Moyo wangu wose unozorora pamuchinjikwa. Zvikanzi pedyo nemuchinjikwa uyu, mutsa wa Kristu ndopa unotiwana. His grace is sufficient for us. Wakatikwanira zuva rimwe nerimwe, wakatikwanira mangwanani oga oga, mukunetswa nezvinotiremera zvenyika ino, nezvinotifadza, zvinotiwana pedyo nemuchinjikwa. Zvikanzi pedyo nemuchinjikwa uyu, pedyo nemuchinjikwa uyu, ndinoda hangu kuzorora, nekuti moyo wangu unowana kudekara pedyo nemuchinjikwa wa Kristu, pedyo nemuchinjikwa wake. Zvikanzi mutsa wake ukandiwana ndinojekeserwa, zvinhu zvangu zvinoendeka nemhaka yemutsa wa Kristu. Pedyo nemuchinjikwa wake Jesu, zvikanzi ndinomuona Kristu akarembera paKalvari, achirembera zvivi zvangu nezvako. Zvikanzi chindibatsiraiwo kufamba mumabvute ayo. Mumabvute ndomuya mune zvinorema zveupenyu. Mumereji isiri kuita zvakanaka, ndibatsirei kufamba nekuti ndinenge ndiri pedyo naKristu. Zvikanzi pedyo nemuchinjikwa uyu, moyo unozorora, kunyange mwana akumwa kirango unozorora nekuti ndinenge ndazviisa pamuchinjikwa wa Kristu. Pedyo nemuchinjikwa wa Kristu. Zvikanzi ndibatsireiwo kurindira nekuvimba ndiripo. It might take long, but muimbi unoti ndibatsirei kurinda ndiripo pamuchinjikwa. Zvichirema, zvichirwadza, ndibatsirei dakara ndizosvika mhiri kwerwizi. Mhiri kwava pedyo uye taakusvika. Mwari atibetsere. Varipo here mangwanani ano vanoti Mwari, pedyo nemuchinjikwa wenyu ndopandinoda kuzorora nekurindira tive nenguva yekunamata. Baba vedu vari kudenga, mangwanani ano muchinjikwa wa Kristu ndowatinoda kuzendama nawo mukuremerwa nemukurwadza kweupenyu. Miraiwo nesu mukatisiya toga, zvivira vanhu zvikauya zvinotiparadza. Zita renyu riongwe nokukudzwa kana tarindira pamuri, pamuchinjiko wa Kristu. Tokutendai nekuti matinzwa. Muzita raJesu tanamata nekutenda. Amen. Moyo wangu wese ndipo panosoro
Zvakakosha vana vaMwari mazuva atikurarama kumbobvisa maziso edu pazvinhu zvenyika timbotarisa kuna Jesu musiki wedu. Tikatarisa kuna Jesu zvenyika zvose zvinopera, toona kunaka kwake nekururama kwake. Hanzi nemuimbi, nangisa Jesu ndiyega asina chitema. Musoro wenyaya panguva dzino unoti tidzidzisei kuverenga mazuva edu. Teach us to number our days. Teach us to number our days. I hope and pray that as the Lord speaks to me and through me, He may also reach out to your hearts. Dai moyo yedu ingashandurwa tigofanana na Kristu wedu. Pisarema chapter 90 verse ndeya 12. Psalms chapter 90 verse ndeya 12 ndakuverenga makateerera. Tidzidzisei kunatsoverenga mazuva edu kuti tizviwanire moyo wakachenjera. Ndakuverenga zvakare Pisarema 90 verse ndeya 12. Tidzidzisei kunatsoverenga mazuva edu kuti tizviwanire moyo wakachenjera. Ndi Moses anonyora Pisarema chapter 90 achiti, ei Mwari, pazvinhu zvose zvandingadzidza ndibatsirei mundidzidzise kunatsoverenga mazuva angu. Ndikaziya mazuva angu Mwari, ndichaita moyo wakachenjera. Kararamiro kangu kachasiyana nekararamiro kemapenzi kana ndikaziya mazuva angu. Teach me, Lord, to number my days. When I know my days, I will apply my heart unto wisdom. 10 April 1912, pachiteshi chikuru cha Mount Hampton, England, kwakuine chikepe chikuru, the biggest ship that had ever been made. Kambani RMS yakatsvaka manyanzvi, mainjinia ane ruzivo runopfachuka, vakaruka chikepe, vakaisa certification yekuti ichi chikepe ichi hachinyure. It is the unsinkable ship. No matter what you do to this ship, this is the unsinkable ship. Vakachipa zita rekuti Titanic, the unsinkable ship. 10 April 1912, pachiteshe Mount Hampton, wanga waripo wakuru newadiki, wakobvu newatete, warombo nevane mari, vachibhabhaisa kuona the first maiden journey yeTitanic yakananga kuNew York, kuUSA. Chakasimuka chikepe chichirira vanhu vachifara. Nhoroondo inoti 13 couples dzakati, hey, tapedza kuchata, toenda kupi kuhoneymoon yedu? Let's go and spend our honeymoon in the Titanic ship. Vaifara, it felt safer to be in the ship than outside. Captain Smith vakamira, chikepe chakusimuka, vanhu vese vachifara vachibhabhaisa, vakadanidzira nenzwi guru, this ship is so unsinkable, even God cannot sink it. Vanhu vaitenda unyanzvi hwevanhu kuti chikepe hachinyure. Papa ine band rakabhadharwa over $20 million raririmo muTitanic, vachiridza nziyo dzekuti nyama dzisimuke vanhu vafare. The band that played on the Titanic ship ikasimuka. 10 April 1912 ikafamba yakananga kuNew York. Inzwai vana vaMwari, kune maTitanic mazhinji muupenyu hwedu zvatakaisa kutenda kwedu, zvatinoti izvi come hell come thunder, this will never fail me. Inzwai vana vaMwari, there is only one thing that will never fail. It is Christ and Christ alone. Chakasimuka chikepe ndokuenda. 4 days down the line, nhoroondo inoti it hit an iceberg, boom. Yarova iceberg, mvura ikatanga kupinda. Mvura ichipinda muchikepe, vanomhanya vachimhanya, mainjinia achibata mamepa achitarisa. Zvakabuda pachena kuti the unsinkable ship is definitely going to sink. Yarova iceberg, mvura yakupinda, the water levels are rising. Macontrols akaiswa ese akushaya rubatsiro nekuti chikepe chakunyura. It became apparent the Titanic ship is going to sink. Andizivi zvaunotemba nazvo, andizivi zvaunofarana nemoyo wese, asi ziva kuti kune only one ground which is unsinkable, and that ground is Christ. All other ground is sinking sand. Chikepe zvapachena chakunyura, yanga yabata wabata. 4 days down the line, 14 April, vanomhanya vachimhanya, vanotsvaka zvokubata vachitsvaka zvokubata, asi bendi rakaramba richiridza jazz music.
rikaramba richiridza nziyo dzekuti vanhu vambokanganwa kufunganya nezvenhamo yakuya pavari, vamborelaxa. Izvaiwanawo Mwari, chimwe chichashandiswa naSatani mazuva ekupedzisira kubvisa pfungwa dzedu panjodzi inouya mumhanzi nezvinotapira, entertainment. Ngwarira zvinokufadza. Train your mind to find entertainment in the things of God. Mvura ichipinda, bendi raingoridza. Vakamboridza, vakaridza, vakambotarisana. It became apparent kuti hey varume, taakuzofa iko zvino. Water levels achikwira, onai mvura yamumabvi, iyo mvura yakwira yamuchiuno. The water levels are rising and the band kept on playing. Varume tapuwa mari, ngatiridzei mhanzi vanhu vafare. Let's calm down the passengers. Ridzai mhanzi, vachiridza mhanzi. Kusvika zvaapachina kuti even isu vatambi, the players in the band, vatambi venziyo, taakutofawo. Yasvika muno mumvura, vakaona kuti zvaipa, vakatarisana. Vakambosiya ma-instruments pasi, ndokudzoka zvakare, vakashandura mumhanzi yavairidza. They changed their music to gospel songs. Pazvanga zvaapachena kuti rufu rwatiwira, taakufa, mari takapiwa, unyanzvi tinawo, asi zvaapamberi pedu rufu, vakashandura mhanzi yavo and they started to play gospel songs. Dzimwe dzimbo dzavakairidza inzimbo dzatinadzo muhimbo kedu yamasavati. They changed their style of music to music that praises God. Ukaziya mazuva ako, even musambo wemumhanzi yaunoteerera unoshanduka. It became apparent we are about to die. They exercised wisdom in their choice of music. Izvamuteereri panguva dzino, zvaunofarira, zvaunopambadza nguva uchiita, zvinopa munongedzo uzere wemaziviro aunoita nguva. Teach us to number our days. Nhoroondo inoti chikepe chakanyura and thousands died. Hey Mwari, ndikaziya mazuva angu, ndichaita uchenjeri pakubata kwangu. Chikonzero nei tisina hanya pakapfekero kedu? Chikonzero nei tisina hanya pakadyiro kedu? Chikonzero nei tisina hanya pane zvatinoona zvatofarira? Inhau yekuti hatizivi mazuva edu. Dai taiziva mazuva edu, Mozisi anonyora, taita uchenjeri pakabatiro kedu. Oh Lord, teach us to number our days. When we know our days, we will exercise our hearts unto wisdom. Luke chapter 13. Luke chapter 13, verse there 6. Luke chapter 13, and the verse is 6 going downwards. Vakazoita uchenjeri, ndo kurangarira musiki, vaona kuti vaakufa. I don't want to be like the people in the Titanic. Help me, Lord, to teach me to number my days. Ndidzidzisei Mwari, ndiziye mazuva angu. Ndikaziya mazuva angu, chaita uchenjeri mukabatiro kangu. Luke chapter 13, verse there 6 zvichidzika. Ndakuverenga makateerera. Luke chapter 13, verse there 6 zvichidzika. Luke 13, verse there 6 inoti, zvino akataura mufananidzo uyu. Mumwe munhu akanga aine muonde wakanga wakasimwa mumunda wemuzambiringa. Tombomira ipapo. Vhesi iri kuti paiva nemunhu ane muonde, asi muonde wakaiswa mumazambiringa. Ko sei nhaiweruka tiudze, sei muonde wakuiswa mumazambiringa? Jesu achitaura, dai muonde waiswa kakune mimwe mionde, mazambiringa odyarwa kune mimwe muzambiringa zvofanana. Ko sei tiri kuona pachisauko ichi muonde wakaiswa mune mazambiringa? Hey, wana Mwari, nzwai yese miti. Muonde nemuzambiringa pakutaridzika, miti yakatosiyana. Even zvibereko zvacho ukazviravira zvinototesta zvakasiyana. Asi nzwai wana Mwari, the expectation womurimi unotarisa muti ngauburitse zvibereko. Yesu uri muonde, ndiri muzambiringa, endai pamwe chete nekuti kana nguva yapera ndoda kuona zvibereko. The expectation of the vineyard keeper, the expectation of the vine owner, kuona michero. Buritsawo michero. Izaiwana Mwari, uri muonde, ndiri muzambiringa, takatosiyana pakutaridzika kwedu, nguva dzatakararama dzakasiyana, asi standard yaMwari yakafanana. Endai pa side by side muonde nemuzambiringa. Endai pa side by side, because the expectation of God is the same.
ari pari kunteeraiko zvino akati musatinetse nekapfekero, imi vekare pfekaiwo zvekare, isu vemazuva ano regai tipfeke zvatinoda. The expectation of God is modesty. Unogara uchigara kupoint A, umwe achigara kupoint B, but expectation yaMwari pazvipfeko, dress modestly. The expectation is the same. Aripo manoti pamhanzi musatinetsa, regai tinzwe dzedu dzine zvinyadzidzo idzodzidzi. Ndo dzako mazuva ano, uri wemazuva ano ndiri wakare, asi kana panyaya yemumhanzi, God's expectation is the same. Holiness, holiness, purity and goodness. The expectation of God is the same. Dai mandirega ndaita hangu small house yangu, homwe dzinosiyana, homwe yakafuta, homwe yakaonda, uri muzambiringa ndiri muonde, kana papa nhau dzetsvitsa. Be faithful unto death. The expectation is the same. Mwari hazochinji standard yake kwako muchita munhu, iwe ungatosimuka kusvika pastandard yaMwari. Vunza Noah. In the antediluvian world, majority yakati zvaMwari taakusiya, toda kuteera zvoda nyama yedu, asi standard yaMwari haichinjiswi nemanhamba. He is not a God of quantity, he is a God of quality. Murove wakauya ukaparadza vese, whether you are in the majority or in the minority, learn to follow God. Blessed are you, blessed is me, when we cease to follow the crowd and decide to follow Jesus. Varipo vazhinji vakaparadzwa, vachiwirirana mukuita zvivi. Mwari haavhunduki manhamba, anotarisa kuti uri kurarama here pama expectations emusiki wako. Kana Noah asina kuconvince asiyana naye, enda kuna Lot unzwe. In the days of Sodom and Gomorrah, the entire city, maguta ese, akati zvaMwari taakusiya, regai tiite zvatinoda, zvinodavira miri yedu. Akaparadzwa vese, and only one family was saved, Lot and his family. He is not a God of quantity, he is a God of quality. Mwari haafunduki manhamba, teerera standard yaMwari. Yezwa muonde, Yesu uri muzambiringa, ndiri muonde, asi Mwari anoda kuti tive vatsvene. It's a call to holiness, regardless of your race, regardless of your tribe, regardless of your financial status, regardless of your educational status. Mwari ari kuti be ye holy, live up to the lights that God has given you. Muonde nemuzambiringa, dhuma pamwe chete. Mese muri muti, ndoda kuona muchero. Keep reading, keep reading. Verse 6. Zvino akataura mufananidzo uyu. Mumwe munhu akanga aino muonde wakanga wakasimwa mumunda wake wemuzambiringa. Akauya achitsvaga muchero kwauri, akashayiwa. Verse 7. Ipapo akati kumurimi womunda wemizambiringa, tarira, ndauya makore 3 ndichitsvaga muchero pamuonde uyu, ndikashayiwa. Uteme unotadzireiko pasi. Verse 8. Saka muridzi wemunda akauya kuzotarisa muchero pamuonde wake, akashaya. Bhaibheri rinoti ipapo akaenda kumutariri wemunda. Inzwai vana vaMwari, nhau ndeye muonde, asi hurukuro iri pakati pamuridzi wemunda nemutariri wemunda. The conversation about the fig tree is happening, but the fig tree is not a participant. Hurukuro iri kuitika pamusoro pemuti, asi muti haumo. Muti haupo kuti utaurowo side rawo pahurukuro iyi. I may be preaching about a fig tree today, but I'm really talking about you. You are the fig tree. Pane hurukuro iri kuitika pamusoro pako iwe usipo. Muridzi wemunda akaenda kumutariri. Hey, mutariri wemunda, for 3 years ndauya. Number 1, ndakadzika ndikatsvaga muchero. Number 2, ndikadzoka ndikatsvaga muchero. Number 3, ndikadzoka zvakare ndikashaya. Chiutema uri kutadzira pasi. Dai muonde wakaziva kuti ndindi kutaurwa apa, waigona kumbochinjawo mararamiro awo, ombonyebedzerawo kuburitsa mafrutsu, kumboitawo tumaonde mbichana. Dai muti wakaziva kuti this visitation is visitation number 2 out of 3. I have just 1 more year to go. Waigona kunyebedzerawo kuita tumafrutsu. But wakaramba uchiendera mberi netsika yawo yekusabereka, zvikanzi uteme unotadzira pasi. Number 1 I came.
Year number 2, I'm here. 3 and last, ndashaya mchero. Chiutema unotadzira pasi. Inzwa murimi wemunda, muti uyu uri kutokweva oxygen, uri kukweva mvura, uri kukweva nitrogen, nutrients anodiwa for photosynthesis. Asi panzvimbo yekuburitsa michero, hapana chauri kuburitsa. The amount of input is not comparable to the amount of output. Chiutema uri kutadzira pasi. Inzwa muonde wakanditeerera, sabata zuva nezuva, every weekend, every morning devotion, Mwari anokuisira pachena nzira yekurarama. But instead of getting converted, we still even get more hardened. Zvikanzi uteme uri kutadzira pasi. Are you living to the light that God has given you? The amount of input, is it comparable to the amount of output? Mavhesa unoziya ari kupangidzika here pamaramiro ako? Nziyo dzaunoimba nemusoro dziri kuoneka here pakaramiro ako? Is what the Lord is giving you converting your soul and transforming your life? Ai uteme man uri kutadzira ifu. It's been 3 years, ndakupa 3 years muti, pa 3 years dzese hapana chiri kuchinja. Uri kuvedzera kunzwa chokwadi asi hapana simba rekuchirarama. Chiutema uri kutadzira pasi. Hey, mosovhati Mwari, ndoziya muti uyu. Ndidzisei kuverenga mazuva angu. I don't know where my year number 3 will come. Pamwe ndamu year number 3 out of 3. Pamwe ndiri station 2 out of 3 and 1 more year to go. Please, Lord, teach me to number my days. Ndidzisei Mwari kuziya mazuva angu. Ndikaziya mazuva angu, ndichaita uchenjeri pakurarama kwangu. Uteme muti uyo. Uri kutadzira ivhu. Uteme. I may be preaching about a fig tree, but I'm preaching about you. I don't know where your year number 3 will end. Handizivi kuti gore rako rechitatu rinosvika rini. Asi Moses anoti Mwari, handidi kutemwa semuonde, ndidzidziseiwo kuverenga mazuva angu. Ko imi hamuzive here? Aitonzi Nebuchadnezzar pana Daniel chapter 4 achirota zimuti rinozadza nyika yese. Shiri dzekudenga dzichiuya dzichita matendere mukati maro. Nebukadnezar akarota zimuti richitemwa akamuka aine stress. Ko wopedza ndarota dzinorevei? Ndokuenda kunganga hadzizivi, kumaprofita maprofita waripo vamwe vakanteerera nhasi vane rutendo rwavo munganga vaprofita nevanouka. Shoko raMwari rinoti siyanai navo nekuti shoko ravo harina kubva kuna Mwari. Akazotaona the young man Daniel achisvika, mukaverenga zvakanaka bhaibheri, Daniel akasvika achifamba ndokumira pamberi pamambo. Zvikanzi muti wamarota uyu ndimi mambo imi, ndimi mambo, pamaita zvese zvakaipa izvi Mwari aitoona. Saka going to be cut off. Kudenga kune timetable yeupenyu hwenyu. You can only live freely as though there is no God to an extent. Asi Mwari akatara, thou shalt come but go no further. Ndimi muti muchatemwa. Tsika yenye zvakaipa, no one was watching, but there's always an unseen watcher. When all the lights are off, pasina aripo, pasina chapupu chiripo, asi Mwari aripo. Ndimi muti uchatemwa. Akambovhunduka Nebukadnezar. Ndokumboshandurawo maitiro ake. Akumbopawo varombo chikafu. Akumboshanyirawo vari majeri. Achinamatira vari mahospital. Kusvikira azoona kuti asi ndendi kutowedzera kutosimba. Kamfana kaya kaiparidza kachiti ndakuzonochekwa semuti, I'm going to be cut out. But honai umambo wangu uri kutosimba. In terms of my armies, I'm even consolidating my forces. Even pamhumu chaipo honai ndatowo more healthy. Akaona kuti taitasira kuti ndichiparadzwa ka, but honai ndikutowedzera kubudirira. Maybe kamfana kaya kakangopotsawo zvako. Hakuna kuraswa kwandichaita. On a fateful day, aitotenderera pamusoro pemawalls of Babylon. Achitendera achiona ndindakavaka zvese izvi. Onai kukora kwawo paitopfuura ngoro dzichipesana. Very thick walls. Chii chingandiwira? I am safe and sound. Ndindakavaka zvese izvi. Bhaibheri rinoti masoko ekuzvikudza achiri muromo make. Akaona akuchinja kuita mhuka. Nzara dzakumera, mvere dzakutomera miri wese, akati tande, akananga kusango. Ma-presidential guard akati, nhai mambo, chii choitika? Nebuchadnezzar turned into an animal. Asi nhai Nebuchadnezzar chimbondiudza. Makore saya pawaiparidzirwa, waisaona here kuti Mwari ari serious.
pawainzisiya zvivi zvako hana yako yaidi kurovawo Nebhukadhineza ndiudze. Waisaona here kuti zvanyanya, zvitema zvanyanya Mwari ari kuona. He became an animal. Vanhu vane tsika yekufuratira shoko raMwari, people who are in the habit of rejecting the light from God, one day will turn into animals. Ko wadiwa tendeuka shoko richiparidzwa pane kuzotendeuka life circumstances akukuparidzira zvinorwadza. Mosova ati Mwari, I don't want to be like Nebuchadnezzar. Akaita mhuka yotichiona. Teach me, Lord, to number my days. God was watching. The unseen watcher. There's a countdown to the time. Teach me, Lord, to number my days. Ndikaziya mazuva angu Mwari, ndichaita moyo wakachenjera. A few years later, chizukuru chake chakapinda ainzi Belshazzar. Belshazzar aitawo huipi achitoreredza kubva kuna sekuru wake huipa, asi Belshazzar aita serious mani. Audzidze here kuona kuti sekuru vako Nebhukadhineza vakatoita mhuka nekuda kwokusateerera Mwari. Ko wadiwa dzidza pavari waita zviro kwazvo. Belshazzar akaita zvakaipa Mwari achiona. Even when no one is watching, God is watching. Even when you're all by yourself, God is watching. Varipo vamwe vanofunga kuti iye kana ari convinced kuti izvi zvakanaka izvi, naMwari wava convinced. Sincerity is not substitute for holiness. Varipo vanotoraswa achitenda nemoyo wese kuti ndiri right. Dzidza kuda kwaMwari kurarame nguva ichiripo. Belshazzar aita zvimwari achiona. Munyoro wandofarira achinyora bhuku rinonzi Prophets and Kings kunoti Mwari aitarisa achiona Belshazzar achiita zvivi. Mwari akati kati zvakwana izvi, kati mofu mubvisei panyika Belshazzar, anyanya uyu. Mwari bva ati aiwa ndine nyasha chimbomupa imwe nguva. As God was discussing, the Godhead discussing among them, mupe umwe mukana, one more moment, maybe Belshazzar achachinja. Chimboiwedzerai mharidzo, chimboiwedzerai conscience pamwe Belshazzar anganzwa. Asi Belshazzar akasindimara, akaendera mberi kuita zvakaipa. Cut him off! Mwari ane nyasha. One more day, maybe Belshazzar may change. One more day. Munyoro andofarira anoti padei iroro ndozuva Belshazzar akafunga wakati dai ndambofara. Ndagarisa ndigoita zvese izvi, izuva rekufara nhasi ndambofara. It's my birthday, da kuita zipati. Shedzai maconcubines angu ese, shedzai vakuru venyika, ngatimboitai pati tifare. Naiwe Belshazzar, ko uri serious here Belshazzar? It's your last day of probation. Dai waiziva Belshazzar kuti denga ragara waextenderwa mutsa dai rizuva rezunde. Dai rizuva rekuenda kuchechi nekuita zvakanaka, sei wafunga pati? Tora zvinodhaka. Mwari akaona akati mazona, last year let's cut him off. Zvatopera izvi. One more moment. Maybe Belshazzar will change. Jesus was pleading with the Father. One more moment, Belshazzar may change. Oyo Belshazzar aita mutambo wake. Mutambo wake uri kufamba. Vanhu vari kudhaka, vari kuita zvavanoita. Akasvika paakati dai ndambonatsoona vanotamba vachitamba chaizvo. Kwakushedza madzimai ese, madzimai uyai mutambe. Kana paine zuva rakaitwa uipi muBhabhironi, izuva reusiku wemutambo wa Belshazzar. Belshazzar ndokutamba achiona vanhu vachitamba achifara. Cut him off. The more time we're giving him, the more hardened his heart is becoming. Every ray of light rejected will leave the soul in perfect darkness. Dai machimisa mukana wako wakwana. Onai nguva tamupa. Cut him off. Asi Mwari ndimwari ane nyasha. Mupewo nguva. He may change. He may change. One more moment. The last of the moments. At that point, Belshazzar felt like nothing was too sacred for his hands to handle. Chindipa imidziyo iri muchechi yoyoyo. Ndise zvinodhakisisa. Timwe ndirakunatsomwa tifare zuva redu. Belshazzar ona. Tarirawo neBelshazzar. It's your last moment to prove your side. Show where your allegiance is. Vakamadoro vakadhakwa. Vashandisa midziyo inoera. Yakadedicatedwa kuna Mwari. Nothing is too sacred for my hands to handle.
panguva iyoyo enough was enough. Oh yes, I gave you enough chances. Belshaza panguva yakawanda, enough is enough. Pakaoneka ruoko ruchidzika kubva kudenga rusina mutumbi paine chanza chete vaima marimi emoto rikapinda nepakati peroom richivheya richienda pamadziro kunoti kwati rikanyora mene take your fasting waiswa pachikero. Belshaza, you have been found wanting. That night was the last day of Belshazzar. Ndokufa kwa Belshazzar. Nai Belshazzar mukana wakapiwa wani Belshazzar. Ko nai Belshazzar chokwadi waiziya wani wakaparidzirwa. Conscience yakawanzwa ko pairova hana yako waiti chichiri kuitika. I may be preaching about Belshazzar today, but I'm talking about you. You are Belshazzar. Mosova ati Mwari andidi kufasa Belshazzar. Ndidzidziseiwo kuverenga mazuva angu. Ndikaziya mazuva angu Mwari ndichaita moyo wakachenjera. I'll exercise wisdom in my daily decisions. Teach me to number my days. Mwari ndidzisei ndiziye mazuva angu ndiite moyo wakachenjera. AD 79 kuItaly kwakuine nzvimbo yainzi Pompeii. Nzvimbo yePompeii wanawo Mwari yanga ine vagari vakawanda. AD 79 in Italy paine gomo rainzi Mount Vesuvius. Vanoita zvemameteorological studies, vanoita zvekuongorora mamiriro ekunze vakadanidzira nenzwi guru zvikanzi kuchaitika volcano. Volcano inoburitsa lava ikapfuura nepano vanhu vese vanofa. 23 August AD 79 tizai nemhuri dzenyu pari kuitika volcano, gomo Vesuvius ruda kuputika. Tizai muende. Vakarowanana vakatiza, pekai mabhegi asikana, rufu rwedu rwasvika. Vanoita zvesainzi havapotsi, torai mabhegi titize. Vakatiza vakaenda to a faraway land. Vagara ikoko vaidongorera. 23 August nothing happens. 24 August hapana zviri kuitika. 25 August zvinhu zvingori sezvazvanga zviri. 26 August AD 79 pada takangovhundikawo usina nebasa asikana. Tinge tiri mbwende wesu. Onai misha yedu yakanaka. Zvatakabva zviri ndo zvazvingori. Let's pack back our bags and go back to our homes. Vakatora mabhegi avo vakati tatangovhundikawo tinongovanzawo umbwende. Torai mabhegi tidzokera, hakuna zviri kuitika uku. Imamuziyere wezvewedza vanombopotsa. They went back to their homes. 27 August tadzoka kumusha. Tokasikawo kuvhunduka isu. 28 August 30 August tatangovhundukawo paya hapana zviripo paya. 1 September AD 79 pakanzwika kudengenyeka kwenyika pakati peusiku. Vakavhura mahwindo vakaona gomo Vesuvius raakupfungaira. Asikana mukaimuone, they called their relatives and friends. Onai zvakuita gomo riya raakupfungaira. Pada ndo zviya zvaitaurwa. Gomo riya raakuzoputika. Aisere nguva yekupeka mabhegi edu titize mukana uchiripo. Vakapeka mabhegi vakatiza. September vakaenda to a faraway land. Tatafa asikana. Tatafa. Ndingasvikere ndingasvika zveshuwa. Tanga tatofa. Gomo riya rikutopfungaira. 3 September, the mountain was smoking. 4 September, the mountain was smoking. 5 September, the mountain is smoking. 10 September, asikana, iri gomo iri harisirango gomo rinopfungaira here. Ausiro waamuitiro musha wegomo redu here. Don't you think this is the new way of life? Gomo redu Mount Vesuvius. Noro inoti musi wa 15 September, pakateiswa fence newe-national parks. Zvikanzi gomo rinopfungaira a tourist attraction. Arida kuya kuzoona gomo ngaabhadhare kamari aone gomo rinopfungaira. It became a tourist attraction. Ngadzokere kudzimba tatavhunduka pasina zvinhu zvinoshanduka kamunyika. Gomo raakupfungaira. They went back to their homes and lived comfortably. Vakararama muraramiro wavaida. Onai gomo rinopfungaira raagomo rinopfungaira. 24 October AD 79 00:00 hours. Gomo rakaputika pakanzwika kurira. Vanhu
vari mudzimba vakarara, vari mumafaro, vanotamba vachitamba, gomo rakaputika, pakabuda molten lava, ikaparadza the entire city of Pompeii. Over 2,500 people died that very night. Naimi vagari vePompeii, maisaziva here kuti gomo richaputika? Mamusina information here pamusoro pezvichaitika taiziva? Ko hamuna kuona here masainzi? Ndiudzei shuwa vana vaMwari, masainzi hamuna kuona here? Masainzi takaona, saka sei maparara sevapenzi? Hey, Mwari Mosanonyora, teach me, Lord, to number my days. I know it may happen to those in Pompeii. I know it may happen to those in Italy. But Lord, teach us to number our days. Tikaziva mazuva edu chaita uchenjeri pakabatiro kedu. They died that very night. Thousands and thousands died that very night. Vescience nema archaeologists vakaenda panzvimbo iyoyo vachinosora, vachishamisika kuti ndoshuwa mitumbi yese yafai. Vachiona vanhu vanga vafa vachisora vachiona. Ndokuona panzvimbo iyoyo paine mukadzi anga aripo, anga akatooma akatambanudza maoko. Ko mukadzi uyu afa ari muchimiro ichi sei? Vakabvunza archaeologist, why has she died in that position? Pavaedza kutsvaga mhinduro, vakatarisa ndokuona a few meters away painewo kamwana kadiki kakaripo kakatambanudza maoko, so kunge kari kujambira kuna mai. Pada mwana uyu paakadzwa kutinimira kweMount Vesuvius akati ndoiteiko nhai? Ndotizira kupi? This is too scary. Where can I run to? Let me run to my mother. But the mother was not sufficient to save the baby. Aripo mamwe marelationships atinokoshesa mukati meupenyu tobva tafuratira Mwari neusvene hwake. But time will come when your relationships will not save you. Oh Lord, teach us to number our days. Tikaziva mazuva edu tichaziva zvekuparitiza. Chaimba rwiyosa Matthew pa 6:33, isai Mwari number 1, zvimwe zvese zvigouya. Vachitarisa panzvimbo iya vachifamba vachiona, vakaona mutumbi wemukadzi anga akafa akagukuchira maoko, akapfumbata maoko sezvizvo akagukuchira. Ko mukadzi uyu afa ari pachimiro ichi nemhaka yei? Sei afa akagukuchira maoko? Toda kuona kuti chii chaakagukuchira. Vakakwatanura maoko, ndokwatanura rimwe ruoko, ndokuona mukati macho mamine box. Mukadzi afa akagukuchira box. Mubox mune yumu, vura itimboona. They opened up the box. Ndokuona mukati mebox riya mamine gold, diamond, silver, money and all precious things. Akafa akagukuchira box rakazara upfumi. Pana mukadzi uyu anzwa mutinimira weMount Vesuvius, gomo rakuputika, akati hey, ndoita sei? I've worked all my life for this treasure. I've invested all my time kugadzira mari iyi. Rega nditore mari yangu nditize. But money was not sufficient to save the woman. Akafa aine mari yake. Inzwa muimbi 137 anobva ati ungatora hako pasi nezvese zviri mariri, asi ndipe Jesu, ndiye ega anogara narini. Oh Lord, teach us to number our days. Tikaziva mazuva edu chaita uchenjeri pakubata kwedu. Vakaparara pa AD 79 ku Pompeii vachiziva. I may be preaching about those who died in Italy, but I'm preaching about you. Zvatinokoshesa muupenyu, zvadii zvapangidza ukama hwedu naKristu anopona. He is the sovereign of the universe. Oh, teach us to number our days. Tikaziva mazuva edu Mwari chaita uchenjeri ukurarama kwedu. You may know your days now when Jesus is still the Savior. Oh, you're going to know your days when Jesus is Michael. Pachadzikane gore after the 1,000 years, the Bible says, unosvika pa Mount of Olives. Achingoguma Mount of Olives, it will become a plain. Right, a plain. Pachaoneka the New Jerusalem ichidzika, mukati mine vakaponeswa, kunze kuine vese vasina kuponeswa, vane uipi vese vanenge vari kunze kweguta. It's the only time in the history of the earth where everyone who has ever existed is alive at the same time. When vachifamba, let's go and attack
the city once and for all. Let's go and attack the city. Oh, Master, look at them, they're coming. The weapons of mass destruction, my general of all times, vaine zombo pinza, vachimacha for one final blow, aripambering the Satan, achivatungamira. Let's go and destroy the city of God. Let them come, Jesus says. Vakusvika pedyo. Chigaro cha Jesu chatanga kukwira Revelation 20 and 21 chichikwira mudenga obvamira otarisa osunza maoko ake zvikanzi kurudyi umwe neumwe achaona upenyu hwake sezvawaifanira kunge hwakaita. Dai ndakateerera Mwari, dai ndakaita zvese zvandakarayirwa naShe. My life was supposed to be like this. On the other hand, ona upenyu hwako sezvawakanga huri, unini hwese, mikana yakapuwa naMwari yekutendeuka ukavhika, chokwadi chakaiswa pauri ukachiramba mare zvakanaka zvose Mwari zvaachaita zvikanzi munhu wese achaona kuti kuraswa kwangu kuda kwangu. At that moment, all knees will bow, all tongues will confess that Jesus is God. They will know their days, they will exercise wisdom, but it will just be too late. Mozovati Mwari hai ndidzidzisei kuverenga mazuva angu. Iko zvino muchiri kuponesa. Teach me, Lord, to number my days. Ndikaziya mazuva angu chaita uchenjeri mukubata kwangu. Munamato wako here mudikani. Mwari ndibatsirei ndiziyewo mazuva angu. Pandaimboita neupenzi ndiite neuchenjeri. Pandaimbobata nekusangwara ndibate seakangwara. Wedzerai mweya mutsvene mukati mangu. Increase in me as conscience. Teach me the path of duty and help me to do it. Panaro munamato wako. Pauri papo simzaroka, I want to pray for you. Our heads are bowed, our eyes are closed. Baba yedu vari kudenga, matisira pachena kuti hakuna chamunoita musina kutiudza. Nyika ino iyi yakutondopera, tiri kuona ma signs and wonders everywhere. Zvakudongedzera pachena kuti maapedyo nekuuya. Tibatsirei Mwari, tiziye mazuva edu. Tigoitawo moyo wakachenjera. Probation is about to close. Our lives very soon hatizii musi nenguva togona kungoshayikirwa neupenyu hwedu. Tibatsirei Mwari, tichinzwa shoko renyu tisaomesa moyo, tizvipire kwamuri, tipefekte kurarama kwedu tikokuraramirai. Regererai patakakutadzirai, musimbisewo patinonatsa, tipangidze ruzivo neuchenjeri zvinouya kubva kwamuri. Matidzidzisawo kuverenga mazuva edu. Maita enyu Mwari, denai moyo yedu tikuraramirei. As long as you give us breath, as long as you lendest us breath, help us, dear Father, to live for you and you alone. This is our humble prayer in Jesus Christ. Amen and amen. Bangisa Jesu Hana chitema upenyu wake iwo wapiweni upenyu wangu unane chitema iwo wafukwane wake kuchena nofukitwane upenyu wake indozo zivahu upenyu wese upenyu wangu iwo wechitema ona wafukwane wake kuchena tema zvatama zvakatuka weya yaunotya okufukidzwa nemwijeso ndosunungurwa nemutemo ndofukizwa
kuchena Doda kuzira Rusununguro Jesu ondipa Chena Ikashira yangu ndarasa inindinopeka upenyuwenyu ondofukizwane upenyu wake inindozosiva upenyu wangu iwo wechitema wafukwanewa kwake uchena tanzorerwa nerufo rwangu nemitenzi dayereswa inzirenyu indozokashira miriyenyu ondofukizwane Chitema wafukwanewa keuchena indofukizwane upenyu wake dozosiva upenyu wese wechitema wafukwanewa keuchena ndofukizwane upenyu wake dozosiva upenyu wese upenyu wangu wechitema keuchena iwo upenyu wangu wechitema wafukwane keuchena upenyu wangu wechitema wafukwane wake uchena apondino zotondera muchinjiko wamponesi zviri zvangu
jadi asimuchi jiko ake kuti diri nazo zvese zviri chipo chidukuze urwo rudo
ikoko kune zororo, ikoko kune zororo, ikoko rera kaneta. Pamendero ye Jordani ye mumunda, weiteni pano mutiwe, weupenyu kune zororo. Andikadzirira ima inogara, narini kwandichazogara hangu kunyika iyo ichakune zororo, ikoko kune zororo, ikoko kune zororo, ikoko rera kaneta. Pamendero ye Jordani ne mumunda, weiteni pane muti weupenyu kune zororo. Hakuzovi nekurwara hakunazve, urombo asidi chapfekedzwa zvechiremba cheupenyu kune zororo, ikoko kune zororo, ikoko kune zororo, ikoko rera kaneta. Ipupa mendero ye Jordani ne mumunda, weiteni pano muti weupenyu kune zororo. Hakuzovi norufuze rumborera, rochava waponeswa, vachafara kuna Jesu. Oya kune zororo, ikoko kune zororo, ikoko kune zororo, ikoko rera kaneta. Ipopa mendero ye Jordani ne mumunda, weiteni pano muti weupenyu kune zororo. Imanyimachi venakafarani, mochienda mochazozaru, riwaje mazambara ezioni kune zororo, ikoko kune zororo, ikoko kune zororo, ikoko rera kaneta. Ipopa mendero ye Jordani ne mazambara atiri kunopinda anokosha. Kune guta dzene, nzira dziriko ndedzendarama, hakuna usiku. Shoko raMwari Jesu pachake yanenge achipenya. Mwari uchapukuta misodzi yese. Pane misodzi yatiri kuchema nekuda kwokufirwa, pane misodzi yatiri kuchema nekuda kwokutambudzika, pane misodzi yatiri kuchema nekuda kwechivi, nekuda kwokupanduka kwaita vana. Iyo Mwari achaipukuta iyoyo. Inzwa munhu waMwari, usiku ndepano, asi kudenga hakuna usiku. Vati mazambara aya haapfigwi, nzira dzendarama dziriko. Mwari ndiye pachake uchapukuta misodzi yevanhu vanochema. Hapana munhu anogona kuhwira tsitsi. Jehovha ari parutivi rwako. Ndega nditaure newe, munguva yekutambudzika yauri kusangana nayo, vimba naJehovha, mira naMwari, usatya, usavhunduka. Shoko raMwari rinotaura. Zuva ratinoona haripenyi mumusha uyo, nokuti Jesu yanenge ari kupenya. Kana uchida kuti Mwari akupe simba
ndokumbira kuti utsinzi napo toona Martha, ukwededze mwoyo wako kuna Mwari, kuti Mwari ugokupa simba munguva yematambudziko. Ishe tomutendai, tokutendai zvikuru nemeseji hombe yekuti hakuna kufa nerufu uye nekutya munyika iri kuuya. Muzita raJesu, amen. Kuna Jesu, Jino, uya kuna Jesu, Jino, kuponeswa, kuna Jesu kuponeswa, Jino, akwanisa, Jino, kuna Jesu akwanisa, Jino, iwe wadaitwa, Jino, uya kuna Jesu arindira, Jino, kuna Jesu iye arindira, Jino, Jino, uya kuna Jesu musimbire, Jino, komborerwa, iwe komborerwa, Jino, uya kuna Jesu komborerwa, Jino, komborerwa, Jesu komborerwa, Jesu